Imba yakakura yarume. Ari kuti haasi kuda ngauya ndisunje. Manaka. Karwoko kakadhakwa. Kurudzirai vari kutengesa ivhu risiri ravo vasatengese. Nekuti takapuwa mvumo yekupwanya vari kuvaka zvisiri pamutemo. Kusiri kupwanyiwa chete nzvimbo dzakaita sekunana Caledonia nekuti vanhu vakagadzirwa nehurumende nekuWhite Cliff nekuHarare South. Asi kumwe kwese kwaakunyuka kweso demo racho riri kuuya ende riri kurwadza. Kune kunzi operation unoziva kwawakabva. Operation dzokera kumba kwako kuti ichene. Apa wakurura futi kichena wakuipedzesa kuti. Ya vakashinga. Illegal structure demolition extended to rural areas. Isu taingoti zvimwe ndezvemumatowns chete, asi tiri kutoonawo kuti zvese nekumaruzevha zvava kutoitika. Asi ko ingava iri mhosva yei yaita kuti dzimba idzi dzinge dzichipunzwa? Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again nenyaya yashamisa mhuri yeZimbabwe muzuva ranhasi mushure mevhidhiyo ranga richitenderera pasocial media rinova vhidhiyo redzimba dzanga dzichipazwa kumaruzevha ekwaMurombedzi. Ipapo munhu anenge ati regaiwo nditsvage hangu ruzevha ndivake sezvo mumaguta muri kunzi hamusisina maresidential stands. Uchingopedza kuvaka wati ndagarika wobva wapazirwa zvakare. So ladies and gentlemen, ndikuda kuti muone vhidhiyo rinotevera, vhidhiyo redzimba dzanga dzichipazwa kwaMurombedzi. Asi kana mapedza kuona, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro pezviri kuitika munyika izvi zvekupazwa kwema-illegal structures. Apa wakurura futi kichena wakuipedzesa kuti. Ya vakashinga. Amasha ritotaura kuti aiwa musi kundiziya zvakanaka. Zvamudara godhi, handatotaura mai manje tiripo takamira. Ariti abva kwapresident here. Hanzi ndabva kwapresident saka ndachandotya. Hakuna kushonga kwakamboenda. Zvinhu zvese zvazvinowana munhu ari kuzviziva izvi. Kwapresident chache kwazvizikanwa izvi. Vangu havasina dzimba apa, vaenda pamaimini. Haida uya kuno mani. Ndati dzimba dziri kupwanyirwa. Uri kunzwa here pamwe munhu foni mani hauna kujaira foni. Pamwe munhu foni akutaurira. Halo. Dzimba dziri kupwanyirwa kuno. Vari kutonga. Avaka. Vari kutonga. Abero. Vane basa rinda kavapaka ishaya toburana ipapo. Iva Abero.
Imba yanga yakakura yarume. Ari kuti haasi kuda ngauya ndisunje. Manaka. Karwoko kakadhakwa. Deva tu zama kila sehemu zwakanaka zona. Apedza basi.